Vatariri tinokugamuchirai paNhembe TV apo tinokuunzirai nhau dzinoitika munharaunda. Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yaMambo Chiduku pamusha wekwamahove. Tine vabereki vatinavo vazhinji makaona nyaya kubva kwayakatangira kusvika pairi muzuva ranhasi. Tine chiitiko chakazoitika mushure mekunge tatora nhau iyi kudare. Chatati tifambire muzuva ranhasi kuti tizonyatsonzwa kuti zvakafamba sei, uye kuti pari zvino tapanyaya tapapi nenyaya yedu. Muzuva ranhasi ndine vandinavo, ndichangokumbira muchidimbu kuti vangozvizivisa kuti ndiani. Regai nditangire padivi rangu rekurudyi apapa. Right, ndinoitwa George Chwara, ndiri chairman wemuvillage muno muvillage 12B. Aiwa, chairman tinokugashirai pachirongwa. Regai ndiuye pana amai vangu vari kurudivi rekuruboshwe. Ini ndinonzi Mai Mahove, ndine mai wepamusha pano. Right, ndouya zvekare pana amai vangu vari kurudivi rekuruboshwe zvekare. Ini ndonzi Serena Mafuta, ndiri mbuya utano muvillage 12B. Right, baba wangu ndauya pamwe. Ini ndini Temba Mungira, ndinogara pano namai vangu. Tinokutendai. Tokutendai zvikuru nekutigashira kwamaita mumusha menyu kuti tizokurukura nemi. Amai, ndichakukumbirai kuti mungotipa kanhoroondo kadiki. Tine nyaya yatakaona yakauya kudare kwaMambo Chiduku. Masvondo 2-3 apfuura, yakazodzoka zvekare svondo radarika. Iri nyaya yakanga yaunzwa nagogo vachiti ndiri kumiririra muzukuru panhau yemunda, nhau yemusha. Saka tatiregai tuye tinzwe kubva kwakatangira nyaya, nekuti ndinogutsikana kuti payakatanga makanga musipo musi wacho. Saka tatiregai tuye tikurukure nemi tinzwe kuti zvakambonyatsotanga sei, nyaya iyi yakabvira papi, kuti tizosvika pakuzoona yakusvika kudara. Ndinotenda. Nyaya iri kuitika ndekunetsana kwandinoita nemwana wangu mukomana. Anova ndiye muzukuru akauya nambuya mukudare musi wekutanga. Takanetsana pano mukugara. Mukomana ndichimutsura zvandaimutsura, ati haana kukwanisa kunditeerera. Ndakatora shamu ndikati ndakurowa nokuti uri mwana wangu. Akabva andibata, akanga akuda kundiwisira pasi. Munin'ina wacho ndobva amubata. Amubata akamuti iwe uda kurowa mama here. Achibva asiya ini abva abata munin'ina. Akatomubata pakashata akamutsukuta, akatosara akasvuuka. Ndichibva ndati ndakuenda kupolisi nokuti wandirowa. Ndichingobva pana anombofamba kuenda kure, munin'ina wacho ndopakabva nditi atorongedza zvinhu zvake atotiza. Ndakagara 2 months ndisingazoti ari kupi. Ndobva azondifonera after 2 months akati mama kuno kwandiri handisi kugara, ndina kugara zvakanaka, ndiri kutambudzika chi. Ndikati uri kupi? Anoti ndiri kwaNyakwedza, ndokwandakaona basa. Saka chakutadza kudzoka kumba chi, wakadzinga kumba here? Aiwa handina. Ndikati saka warambidzwa nani kudzoka kumba? Bati ndiri kuuya. After 2 days ndakamuona achiuya. Achibva asvika ndakamugashira, handina mutongesa kana kuditi, takagara. Tagara kunetsana kwakaramba kuripo. Akazobva pano zviri zvokuma7 kumanheru, achibva aenda kwaGauti. Ndobva asvika abva anonyepadza, akanyepa kwaGauti. Wakauya nawaGauti wakasvika pano na9 o'clock manheru. WaGauti wachisvika wana wokwazisa mwana wangu mukomana namba 2, wana wokwazisa musikana nekuda kwenyaya dzadzanyepwa. Tiri mumba tichitaura nyaya iyoyo yanga aendera kwaGauti achinyepa. Ini ndichitaura akabva anditi fucking bastard man. Ndipo ndakati shuwa ungatuke inini? Mumba mangu muna ndichadi kuona hangu ba. Kicheni ino inoti Patience Mariga, haupindi baba. Woisa mapfiwo ako obika wega panza. Achibva atoenda unorara mumba make. Airara musipera mukati. Andorara kusena amuka amene kwakanotsvaga tumuriwo twake tumaveji. Akuya akuda kupinda ubika, ndopa ndakamuti kwete mumba mangu ampindi kubo. Munhu anondituka. Kuti wazoziva kuti nini ndiri chii, ndimborani kwauri. Kasamuda kunditi sei, ndikati mapfiwo ako ubike wega. Akangotendeuka nekwaakaisa muri wake handikuzivi. Haana kuswera ari pano musiwo.
ndobva manheru takatotandara tiri mukicheni, munhu haana kudzoka. Takubuda kuti taunorara, ndipo takaona dhoo pasi peya pake rakavhurika. Kundotarisa kuona hamusina kana chinhu chake chirimo, arongedza zvinhu zvake aenda. Rare mangwana ndopandakanzwa kuti akugara pagandi apa. Ndaizviziva zvangu kuti anga akambonzwa nyaya yekuti paduwa munhu webasa, asi zvasati zvabasa. Ndobva ndaenda pagandiya, ndakaenda pana mai wemurume arushandira, ndobva ndanovataura ndo mabviri aita kumba. Saka ini kana achinge azone chaaona musazoswera muchindinetsa. Asiya kumba uko andituka plus mashuromu akambondirowa, hatisi kutowirirana ba. Ndobva wanditi ndichaudza murungu wake, haatozvidiwo ba zvemunhu asingawirirani newabereki wake. Ndobva ndatogara. Handina action yandakaona kana kuti nditi wakazombouyawo kuti mukomana tataura naye kuti handina, takagara. Mushure macho akabva achinja chechi, achibva ati handichadi kupinda reformed dai. Vaenda inonzi Ruvheneko. Akazono ari koko kuruvheneko ndopakatwa nemufundisi mukuru akati shamwari nyaya ndiri kunzwa inini hazvigoni kuti tinamate teswe nenyaya yakadai. Ndoda kuti iwewe tiende kuna mai wako ndipo namba dzauntaura nawo. Zveshuwa mufundisi akandifonera. Ndakamboti handikwanisi, musauye nyumba kwangu. Akati aiwa maitora kuti tiwe titaura. Ndikati alright uyai. Akauya akamutora akauya naye pano. Akasvika tikataura nyaya, akanzi mhosva yako uri kuiziva here yekurowa mai? Akati zvechokwadi ndiri kuiziva. Saka unofanira kuti uripi? Mai taurai zvamuri. Ndichibva ndataura. Ndikati ndinoda kuti angondipa hake mbudzi negumbezi, matenesi, dress. Ndozvinhu zvandinoda hangu. Ndamurerutsira nekuti mwana wangu. Wakati aiwa maita basa mai. Wamwe atinoziva anoripira kurowa, panobviswa mombe nezvimwe zvakawanda. Saka mai maita yanyu maita mwoyo kubereka. Munin'ina wacho achibva toti mbudzi ndinayo iri panapa. Chifanira kutsvaga zvimwezvi. Mbudzi ndokupa, tozoita hedu madhiredi embudzi yangu kwakumberi, takavha izvi. Takaita mwedzi wakapera. Haana chaakaita. Wechipiri ukapera. Ndopandakati wamutamiri tiri kumanikidza munhu kubhadhara asi kuda bo. Musiye yakadaro. Hatisina chatakatasira futi kwaari. Ngatisimusiye akadaro. Kada musiye. Patagara. February wegore rineri. Ndobva munin'ina wacho ati daita birthday remwana wangu. Asi inini garikai ndiri kundomudaidza. Handiregi kumudaidza ba mukoma wangu. Anofanira kunge aripo pabirthday remwana. Ndikati apa chenyu ngoma nemunin'ina. Mudaidze. Ndobva wadaidzana. Akauya. Mbuya wakadaidzwa. Wakati alright ndinouya. Wakasvikira pano makuseni. Wakatota mbuya. Wakatosvika utonzi nawamhungirawo. Mai, kuendawo. Uye makatota kudai. Ndati ndikarega kuenda birthday remuzukuru zvinozoita here? Iye mwana akandiudza. Hamuna amburera here mai? Kanzi handina mwanangu. Kana makubva pano muchabva neamburera. Munopuwa amburera pano. Saka bvataita zvebirthday redu. Tiripo tese. Tichitotamba zvakanaka tiri pano. Birthday rapera. Mbuya wakabva wapuwa amburera yawo. Nebadza rawo. Nemwana wawo. Wachibva waenda. Takatowaperekedza. Ini nemuroora mukadzi wemukomana mudiki anga ari pano. Takawaperekedza bva waenda. Takagara. Muna Mei pakuya madzitezvara emukomana mudiki. Takadaidza chairman wangu waripo. Pakaita noise. Wanatezvara wachinetsa tiri mukicheni. Mukomana yeye uyu mukuru akanga ari pano isati ndinozoti munhu ari pano. Semunhu anga asingatsike pano akaguma musi wa21. Asi musi wanga ari pano akanga akawanda paseri pemujanja. Akagara ipapo. Munin'ina achinzi tira kukuponda tira kupwanya. Iye akawandira. Nguwa yakazonzi nachairman hatisi kuona nyaya ichifamba zvakanaka. Dai tagona tati wamwe rimwe gurupu ngaribude panze. Wamwe osara muno. Kuitira kuti nyaya ifambe zvakanaka. Vanhu mukaramba makatasana daiswa hasha dzinobva chikwira. Ndipo takati aiwa isusu chirega tibude tisiya wari muno. Patabuda. Pataenda ngoro yakanga irapota mire pangora. Nguwa yakanzwa izvo chitaurwa ndo pakabva pamujanja. Vaenda kumunhengeni. Vandosvika bhagara. Papazoya mukomana kwa chiteerwa wacho akauya aine badza achiti Obhei uri kupindira kutokuuraya. Tikati Obhei mhanya wakadai uendo. Obhei ndo paakabva atiza bvaenda akadai. Akatodarika nepaari. Iye ndiye akanga uzozvitaura kuti Obhei akatodarika nepandiri. Ndandiri.
Saka nguwa yakazobuda vanhu wakwarusike mukicheni vachiti tichamboenda kubhani timbonorongawo zvatoda kuti tironge tiripo. Iye ndo vakabva abva vaenda kune madzitezvaraya akati piwai mari watori nayo mari ndini mukomana mukuru wepana asi hawandidi. Bvabva pano achibva adzika kuzasuko kumuzukuru wangu ndokwakanotaura ndantoripo bhe yanga ida kutokwanyiwa zvakadai atsanangudza zvese zvaichitika panapa. Muzukuru wangu ita tinaye panapa asvika kwakutozgonzi zvazodai zvadai koma zvinzwa nani zvikanzi gara anga ariko kakawandira. Asi mweya rudziko nemwana muning'ina wako hapana chakaita. Ipapo muna mei imomo wanatezvara vaenda takasara tikarara nambuya mumba wamungira wakaurara zvavo kuno mumba wega. Tarara kuseni ndakavataurira wakuda kuenda ndikati mai inini ndakawana kumusha kwababa vangu vanonzi vari kumuzarabani saka ndilo ndiende kumuzarabani kunotsvaga baba vangu pawari ndizive kuti wari apa unenge wagona kuroora zvakanaka alright. Muna Juni pandati ini mai ndakuenda kumuzarabani zvakanaka. Musi wandasimuka kuenda kumuzarabani inini mai wakabva wakonekitana nemuzukuru wavo garikaira ndobva watoti iwe une mari here handei tinoroora ndobva watakwaga kuti tinoroora uya nemuzukuru wavo wati muning'ina wake haako haazvizivi inini mai wacho handizvizivi akanoroora nambuya wake. Ndemuna Juni. July takagara tiri kuna August musi wa 22 ndobva wakauya pana before 22 mbuya wakambouya wega ndabva muzarabani wakasvika wakagara mbo iwo vamwedu mutori nemuriwo chichi totobhuya bhuya pai wachingonyara wakambotsikitsira wakamboti zii mbuya wani nyaya here yauda kutaura sinzi ndatonzwa kuti ndo zvakasara zviitika handisipo ana wabvunza asi wairatidza kuti wane zvauda kutaura bati zvakaramba. Wadaro takazoperekedzana vaenda wasina chawataura wakangoti ndandienda kwapa unocheka huswa saka handichazivi kuti pa wacha achandipa here kati amen haisi nyaya pandakuperekedza vaenda tobva wazodzoka wane mukorore wavo mukomana wavo naiye muzukuru totoona kuti topinda pagedhi watosvika tisauya pano tauya nemwana uyu nyaya tauya nayo mwana uyu achiti akaroora saka tauya kuzomugurira munda. Ndinobvunza mubvunzo nai mai nyaya iri pakati pangu nemwana yamuizivi wati nyaya iri pakati pako nemwana yekuita sei ndikati handakutoreti garike yakandirowa musi uya pamakauya apo pamauro ndakati garike yakandirowa anofanira kuti aripe zvaakaita kwandiri saka kana asina kuripa hapana munda wamunomugurira ende imi hamuna mvume kugurira garike yemunda ndini ndinogura munda wacho ndomupa zvikanzi iwo notaura kazvauruda zvacho taaripi ndikati ndotora mombe inotsika chaiyo ndikanzi tibvireipo anaiwana kupi mombe yacho ndikati kana asingaiwani itsokei ina handipo pakugura kwamuda kuita munda asi itai zvamuda kuita asi tichanosangana kumberi. Wachibva wati mamunino aibva ati maiguru handi tinogura munda ndikati handisi kuenda endai munoita zvamuda kuita maya makazvironga ingawani mai mumashuro umo muna machi makauya nemukomana mukuru mwana wemurume wangu akaremera ari kwatandi kumusha kwamai wake akabva pana tichiri kutorwa vamwena wangu ikoko aine gore ne8 months pakayotsvaga kumusha munosvika naye here pano mukamusiya mumaoko mangu kuti mwana uyo akanzi nababa wake muzomupa pakati kumhiri kune fodyo ndoko akanzi anopiwa paigara dembo ndikati hapana chakaibaba handisini here ndakasara ndikazomuratidza kuti ngonu unoakirapo utangirapo uchidai ini ndiri kuzwa mapira ndaita mwana wangu pai munda muno mai musaseko ndezvinhu zvisina kunaka mwana wakati isusu takutoita zvakainga wakabuda mumba muzukuru paungana akatomboti inini handisi kuenda zvikanzi muzukuru hausari nemwana uyo anozviita chibhinya haatonzwisisi handei tiri kutenda tese ndobva watorana bva waenda takabuda mumba mune musikana kuti kagara panze pano bva waenda bva wanosvika wakatangira pano pane mugodhi ri kuri apapa wakakwidza kuenda ukomo kupa mwana wake chivanda wadzoka ati isusu tatopa mwana munda taakuenda
handinowadaira wakaenda bamunini wacho ndo wakazobvawo uko wakati amai guru mabikira ndikati aiwa endai mobikirwa kumukorori ini handikubikirei ndobva waenda ini ndakabva ndazobva pano ndobva ndaenda kwachairman vandanovaudza handina chandosiya ndakanowataurira chairman ndo zvakaitika kumba kwangu wakati hazviiti muya chiropa kubva kuseri uko kuya kuzogura munda wenyu hazvisi pamutemo imi ndii munogura kugurira mwana wenyu ende hazvimanikidzwi imi chitaurirai mwana wenyu kuti handisuda hangu action pamunda pangu kusvika gari azogona kugadzirisa kuti muirani ndichibva ndaenda vandanomudza iwe any action pamunda pangu ndiunomira newe mukoti anopindura kuti handimiri nemi mukoti be ndomira nemi mukoti kuti chii munomira nambuya chiropa nonti wakabata munda ndikati ambuya chiropa unobata munda basha munda wangu takabata tega ini nemurume wangu mbuya chiropa rukwajoseso zvamurusora muchinyeperana izvo ndozona kwazvinoguma pasina mazuva ndopa ndakaona atoyawo aisa tumapango twake tunenge 8-9 mwedzi rimwapo vhesa kambarirwa nepakati basi saka bva ndazviona bva ndadzoka pano ndabata foni nai mai konei muriramba muri kukuza mwana kuita zvandisingaiti mai dai muri mumwe munhu tsiurai mwana kwete kuita maitira muri kuita vachibva vati chipfutse munda wacho ndewako munda wasemu ndikati semu anga asina mukadzi here zvikanzi mukadzi upi ndikati pane chakashata mai tinosangana kukoti zvikanzi ndezvako izvo kukoti kupi ndakabva ndafonera mupurisa muneighborhood ari kumahere ndafonera muneighborhood ari kumahere akanditi ndandoda kuti ndimbokukanzela iwe imimi nemwana wenyu ndipewo namba dzemwana wenyu ndoda kuti auye kuno mangwana imi wacho muchiya kuno timbogarawo nemi pasi ndichimudzidzisa kuti kugara kunodai namai nokuti ndinoziva nhamo yamakatamba newana wenyu inondirwadza muchichengeta ndakamupa nhamba akamufonera ndiri kudawo kuno mangwana kuseni akatora iti ndouya isusu bva tamukawo ndikati mukomana ndichindiperekedza nebhaiki bva taenda takamudarikira pamberi apo panonzi pamusamba atori murodhi ari kuenda haana kunanga kwafani straight akatena pambuya wacho wachibva muti hauendi wega wakabarwa iwe voti wese murodhi ameno tsamba yawakanyora wenzi wanyora chitsamba chawo chawakazoti chanyorwa nachiropa wacho atisinoziva ndoupi wachibva wapinda murodhi nambuya vasangana nadistrict chairman tiri kuenda kwachikoho tadaidzwa ikoko nenyaya yemunda ichi havanozva wakatsanangura zvisina kunzwisika district chairman abva afona chikoho isiriko chikoho akati aiwa ini nyaya ndinayi inini ipolice case handisi tonga dzemundaba ndoda kugadzirisa mai avo nemwana ko muri mbuya chiropa wari kuendepi ndawadaidza here ndati kuno ndiri kuda garikai kwete mbuya chiropa zvikanzi mbuya chiropa wacho ndiwo warutoti garikai akabarwa kana chikoho ini hanhu ati mbuya chiropa kana garikai asoda kuya kuno ngadi yake ngaarega sachazoona kwaichienda nyaya yacho ndobva wakabva wauya straight wakasvika kwafani asi kwachikoho hana kusvika watotiyena voenda pachechi waswera waripo chikoho atumawa kuti munozondoona garikai wacho pachechi mumutauriro kuti muyekera toda kuti tisangane tigadzirisane kugara kwakanaka wachingonosvika pachechi yapera wakashurwa wakatukwa nemamwe mazuva asingaiti nambuya chiropa garikai akati handiteereri iwe hausi baba wangu be baba wangu wakafa saka wazongouyawo kumba wachika wagara kumba kwavo tagara ini ndakava ndakangogarawo yanga iri Saturday Sunday ndafona wamanheru nachikoho zvikanzi mai nyaya yenyu ndayoendesa kunyazura ndafona zvanzi uyai kunyazura mutsanangure nyaya yani yenyu ndobva ndaenda kunyazura ini nemande kuseni ndasvika kunyazura ndakatsanangudza nyaya yangu zvikanzi mbuya awa ndo wari kukanganisa hawapindi zvapa wakambokupai umwe mwana kuti ipai munda ko iye ndiye aita sei wakukanasa saka imuruda zvipi ndikati ndoda peace order handisi kuda kuti waramba wari wachisvika pamunda pangu ba ndopa ndakanzi mwana wenyu hamukwanisi kumutorera peace order ba mwana wenyu kana azoramba achinetsa panotorwa inonzi protection order saka imimi nemwana wenyu munogona kutaurirana munowirirana wanhu wamunofanira kubvisa pakati penyaya yenyu ndimbuya awo nabamuni ndikati right ndipei peace order yewanhu wairwa iwova ndiwo ndotosasvike pamba pangu
inini ndonesana nemwana wangu togadzirisana tega. Zvikanzi alright, chiendai kwatisape kucivil court munogadzisa mapepa enyu, muchabva mapuwa dheti rekoti ikoko. Chokwadi ndakaenda kucivil court ndikanosvika ndikapuwa mapepa angu ndikaenda nawo kulibrary ndikagadzirisa. Ndobva ndadzoka. Zvikanzi chiendai munosvika nepapolisi. Ndakadzoka futi ndikadzika panyazura ndikaenda papolisi. Ndobva wambokanzela futi aiwa mai mwana wenyu uyu mwana wetu achitomuda uyu dai amboya panapa. Mwana anorova mubereki taida kumbubata-bata. Imi chiendai munotaurirana naye. Ndikati haabvumiba. Mwana iye atone mwoyo mukukutu haaitiba. Zvikanzi aiwa endai munotuma munin'ina wake ouya motaura naye. Ndikati hameno ndichanotiraya. Ndichibva ndachiendere mapepa mundopa wachikohwa ndotsvitse kuwani. Wachikohwa pauya nemapepa zveshuwa. Ukasvika kwaJosias wachibva washaya mbuya. Iyo mbuya wanga wauya kuno. Wauya pagauti patezvara wake ipapo. Ndobva atsvaga Kilford abva amuona. Achibva amuti shamwari urudiwa kukoti. Akati ani nyaya ndeyamai ini handina mhosva. Ini ndogodiwa kukoti kunotsvagei. Inini handisi kusaina bepa. Bvaramba usaina. Zvikanzi ngatitsvage kuna mai wako. Wakauya naye kusvika wasvike kuno. Wasvika pamapuranga pawanga wanzi waenda wakawashaya. Uyachibva ati inini kumberi kwandichaendi. Asi ndinotaura mai wako todawo kukoti mangwana. Akauya akaona mai wake vari pagauti apa ndobva wataurirana. Wachibva ipapo akabva wadzika kumba kwemuzukuru kwaari shanda. Wakubva wasvika uyu munin'ina wacho aripo aenda nomutaura kuti hanzi namama uya kuno titaurana tigadzirisane nyaya dzedu idzi. Wakati garikai muzukuru wangu tatosungwa. Tasungwa. Totodawo kukoti mangwana. Uyu munin'ina anoti musanyepe. Usanyeperwe bai. Iwe usitombodiwa kukoti ba. Iwe wawana Kilford ndodawo kukoti. Iwe wanzi uya kumba tigadzirisane. Mapurisa ati endai mundogadzirisana nemwana wenyu. Warudiwa kuti ndiye wari kukanganisa nyaya yako. Zvikanzi alright. Inda ndatoti tesekai. Zvikanzi aiwa garikai hasi kudiwa. Ndosaka ndauya panapa garikai. Ndoda kutaura kuti zvanzi namama uya. Akapindura kuti tambo yacho yakareba. Ndichazouya. Achibva angogara. Haana kuzouya. Takazoenda kukoti kusa 27 August. Tasvika kukoti ndatsanangudza nyaya yangu. Bepa roerengwa zvonwa ndizvo zvakataurwa. Wabva wabvunzwa. Wachibva wati zveshuwa. Ndakaenda ndichinogurira mwana ndaiti zvaari mwana wake. Zvikanzi mbuya tati muri kunogurirawo here mwana munda. Munogura munda wemunhu here? Ndakandogura. Ndaiti ndiri kugona ndaisaziva ndiri kutadza. Zvikanzi mbuya endai munogara kumunda kwenyu, kumba kwenyu. Kwete ndogura munda wemunhu. Sei mai waite zvaunoda nemunda wavo. Kana wachigura unogura wega. Chibudai muende, vatabuda. Vatauya. Iwe wapinda mota yavo indapindawo yangu. Tasvika panyazura tadzika. Ndaona iwe wabva wapinda mubhazi, ndibva ndazopindawo mune imwe mota. Ndasvika Parukweza mukomana anga aripo akandimirira, vandiperekedza. Tasvika maJosias mukomana akati vanzi nemumwe munhu ndinoperekedzwa kwaRukweza. Vatonditi mamai michidzika muchipedzisa netsoka nditoperekedza munhu. Paakadzokera achiperekedza munhu. Akandowana achitoti pamashops Parukweza mbuya wayo. Haana kuwasiya. Akawatakura. Ambuya handi. Ndokwira. Nenyaya dziripo idzi ndokwira. Asi ndoregerere kukwira. Kondine mhosva neemere. Uchibva kwira pabhaiki wako yanotsvetwa pamba. Wanonzi waikafamba wachitaura kuti handichatodi kupinda nyaya dzagarikai. Handichadi. Ngaiti nyaya dzake ega. Handichadi. Takanoroora kwaGauti Obey ndanga kutaurira nhasi. Ndakauya ndichinyepa paya kuti gari akauya ndichindishumawo ndakaroora. Ndakatonorora ini naanesu mwana wabarisi. Tisi takandobvisa mari 300. Uyati hapana chakashata mbuya kana makaroora. Ndobva yabva wasiya pamba. Atagara. Hatina kumbotora nguwa. Ndizotonzwenda kutoona mupurisa wamambo Chiduku awe. Nesamon. Namurudiwa kudare kwa mambo Chiduku. Apa uri musi wa1 October. Namurudiwa usara mangwana musi wa3. Ndikati nyaya yacho ndeyei. Zvikanzi makasungiswa naSara Gombari. Ndikati nyaya munda wangu here. Haiperi here. Takabva kukoti nenyaya iyi. Nhasi uno ndakusungiswa futi kuenda kwa mambo. Ende upenyu hwakaoma. Ora tosangana ikoko. Saka ava mupurisa wawashi kuno. Ndobva wafonera mupurisa kwa mambo. Nyaya ndanzwa so yakamira sei. Zvikanzi nyaya ina handisi zvangu nyaya yakamira sei. Asi matare musi wa3 hakuna aba.
tichazokudza kana matare ako isu kwautogara musi wa3 hakuna matare iwo wauzwa kuti matare hakuna hawana kuendawo zvedu musi wa24 Oktoba pakazoitwa matare ina hana kutaurirwa mhenu dzakarongwa sei ina hana udzwa after 24 handichazvitira wanga uri musi wechingani ndopandakatozonzwawo wakundifonera wari kumayera zvikanzi imi kune mavhidhiyo abuda mbuya Chiropa naGarikai wari kupanda nyaya kudari kwaMambo Chiduku ndikati muri kuti chikwe zvikanzi hatori kwarutenderera kuno zviri kunzi imimi hamugari newana zvakanaka makagara nemukomana mukuru yangoni uyawo kuuya achitsvaga mumba uyu zviri kutonzi akatiza imi kusagara naye zvakanaka ndakaita shungu ndikati musikana wangu ari kuHarare shamwari ndiori kuwifi ndonodha mavhidhiyo unditumire tione akatumira mavhidhiyo aya ndadownloada ndaona ndichiteerera mavhidhiyo soka ndakarwadziwa handiri kunyika ndikati mbuya onei wari kundidaro zvese zvauri taura apa izvi nyaya dzekutsvaga ndo wakandisimbisa wati aiwa mai panyaya panoda chokwadi iwo handiti waitaura zvekunyepa musi unonzi dare racho ririko toenda chokwadi chotaurwa zvodarika nyaya yofamba zvakanaka tagara papazonzi Mambo Chiduku wauya paJosias musi wawakauya wanga waine wadare wawa iwo wakabva wapamba pawabva wauya pashopu paya wachibva wasvika wakaenda kuna mambo musungwa wangu arirambidzwa kuuya kudare nemupurisa mupurisa upi mupurisa washegauti watoudzwa dheti redare kuti dare riri musi wakati moudza vanhu vane matare ari kuti musi wa5 wachibva wasvika kunobva wataura ndikati 5 wacharito ndinonokera kusvika ndinoti wanonyatsonyepa zvawakanyepa izvi asi nemazira andinowaita kana ndapo tagara tese iwo apa inapa zvawakataura apa wazvitauri bezvi nekuti ndinowaziva saka musi wa5 ndobva tazoenda kudaro tasvika paya mambo wakati isati hatichateereri futi mbuya wakataura pawakapedza saka imi mai ndimi akutsanangudza ndobva ndatsanangudza sematsanangudzira andakaita mabviri akaitira mwana papi panopamba nyaya ichibva yatongwa matongerwa yakaitwa mbuya wanonzi mbuya imimi ndimurongo handiti musapindire nyaya dzamai awo nemwana wawo mbuya wenyu mwana akafa siyai mai awo nemwana wawo wagadzirisana chokwadi nyaya yatongwa yapera kwaMambo takabuda tauya kumba Saturday zvarovira ndopandakaona munhu akanditi ko imimi makaponda wambuya Chiropa sei nemwana wako kati inini kupi zvikanzi izvo zvifamba wakangwarira amene ako urikuda kutopondwa naKilford ndichiponderwa dzei kanzi wakasvika wachiti ndapondwa singaiti naubhei namai wake kati hapana wakamborwa aba mufungei sitakangobuda pagedhi iwo achibuda wachienda nerodhi yekutenderera isi takabuda tikapinda nemurwizi wakatotibatira parukweza kuti takutosimuka nebhaiki kutouya kumba tikawasiya uri parukweza wakapondwa kupi musi weSaturday Sunday bva ndaswera hangu ndiri pano Monday makuseni ndaisa fertilizer munda mangu kuchipisa bva ndazoya pano ndine kamuzukuru kangu mukomana anga asipo kuzoti manheru tatorara ndizwe mudumbu mangu zvamuri kundiita handina kumuka kuti nditi mukomana iwe ini mudumbu mangu murwadza mwana uyu zvaari kuita wari kungoumburuka aritadza kurara achichema achiumburuka chii bva ndangorashingirira kusvika kuedze mwana akazokotsera ndowazvoma 2-3 ndopakazokotsera ndatombomuka mutorera mafuta ake ndichimumwisa akandira dhiringi vandamutorera dhiringi mayufresha vandamupa ainini maramba makangondisunga kuseni kwaye ndokwandakamuka ndikati mukomana aiza tinomborara ba nemudumbu mbo haminoti chii kuti nditi nyomwere handisi kuziva anombozvitora ake serious asi ni nyama yangu haina kana simba handisizoti chii chachipiri vanangoswera ndangofizuka handisizoti chichirikuitika pandatizoti zuva raundovira ndikati ganomboende kwambiriri iye anga akurimo aneri kwambiri ndotsvaga mukaka ndimbomwe mukaka pamwe inyongo ndichinotsvaga chikafu chehuku pandatoenda
Ndatenga mukaka wangu, chikafu changu patauya. Ndichisvika pabhana, mukomana anga arubva kuzasu. Akafambisa zvekusvika kuda kuti andiganhudzire kuti asvike ndaenda kunomwa mvura. Tobva asvika ati, mama, mvura iri mumugomo wegirini makaichera rini? Ndikati, handaichera nezuro here mani? Zvikanzi, mvura iyi hamunaichera mando. Ndikati, iri mugomo wegirini uri uko ndeyesono. Zvikanzi, ko iri mune webhureki? Ndikati, iri mune webhureki iyo ndeyandakachera nezuro mani. Zvikanzi, mama, mvura ine poison. Ndikati, iwe poison yekuita sei? Zvikanzi, ndaenda kumugodhi. Nguva ndanotema muti uyo wamakasiya muchiti ndizotema. Pandachera inini mvura, ndipo ndatora kapu pandachera kuti ndimwe. Nyoka dzangu dzabva dzarira pamudomo wangu masunga. Ndopandazoteerera mvura iri kunwa mapirisi emuchibage. Ndikati, iwe usatauri zvinhu zvisingaiti. Anzi, regai kamuone mvura yemugomo muteero kuti mvura iri mugomo wacho ndeuyu. Ndibva ndavhura kudai. Vatondirowa mweya waya kumeso. Ndikati nguva ndageza ndichienda kwambiri. Ndanzwa munhu wemapirisi asina ngoti mapirisi. Angaita mapirisi abva kupi? Izvi mvura yandagezesa. Ndatopa kurwara kwandiri kuitei. Ndopabva ati tatozvinzwa nguva yauya wapaungana wachida kutenga huku. Watonditi ndipowo mvura. Ndopa ndatowacherera mvura bva ndawapa. Bva ndazowati imbonzwa iwo iyi. Pawadaiswa wakati iwe mvura iri kunwa mapirisi emuchibage wangu. Ndibva ndatovataurira kuti mama nalavha wana utomborara. Izvo waswera wachichaya. Watotenga ndimbonotenga mukaka. Panangoti ameno. Saka tochiita sei? Zvinotikuwadza kai. Ndipo takabva tangorara. Kuseni kwacho bva tamukabva taenda kwarikwisa kukiriniki. Tasvika tikapuwa hedu mapirisi. Tazoenda kunyazura. Saka pandakazofonerwa ndandori panyazura. Tiri pamapurisa. Achibva wafonera mbuya, wati ndipe nhamba dzambuya nedzemuzukuru. Ndanga wapa dzambuya. Mbuya wakafonerwa wakadaira kuti pachingonzi mbuya, tiri kudaiwo pano panyazura pakemba. Izvozvi muri kupomerwa mhosva yekuisa mapirisi mushonga mumugodhi memunhu. Zvikanzi mumunda mani. Tati muri kupomerwa mhosva yekuisa mushonga mumugodhi memunhu. Wati handiuyi kobe. Handiuyi. Ndaneta nekufambiswa naye muroora iye. Apa wangu wasina kuzwa nemuroora. Tsopano waziwa sei kuti muroora munhu ari pano? Hanzi handiuyi. Umwe mupurisa wacho achibva ati, imi mbuya, mukurambira isusu. Kurambira isusu kasikai kuizvozvi. Wachibva watokata foni iyo ndowakakata foni yemupurisa wacho. Bva yatodzimwa. Akaramba achitraya kuda kufona inge isingachaiti. Wakafona yemuzukuru wacho yaisadairwa. Ndobva pandakazofonerwa patangouya hedu kuno patangobirira. Ndopa ndakazoenda kwachairman nezuro. Ndanoataura kuti ndochitiko chiriko ndakambenge ndafona hangu. Ndikati ndichanyatsosvika ndozokutaurirai. Ndazosvika bandawataurira. Nekuti mimi muri kuuya chibva ndangowapira saizvozvo. Ndomamirira kuita nyaya yacho. Ndinoda kutenda nekutsanangura kwamaita. Regai ndimbouya pana chairman. Chairman, nyaya yatiri kukurukura muzuva ranhasi muri kuinzwa. Munewo zvamunoona kana kuti zvamaiona kubva kumashure uku. Tisingadzokorodzi zvedu zvatsanangurwa namama. Ndinoda kuti mimi mumashoko menyu mumbotsanangurira kuti nyaya iyi maonero enyu mafambiro ayo kuita zvakamira sei. Ndimi munotungamirira muri kudivire kuno. Makamirira zvekare vagari. Saka toda kuti timbonzwa imimi maonero enyu maringe nenhaurwa yatafamba kuti tizonzwa muzuva ranhasi. Tinotenda. Vangoti muchidimbu zvatsanangura mai ava ichokwadi kuti nemwana wavo vasikugarisana zvakanaka. Apo nepapo waingoyo wachitaurirwa kuti inini nemwana watisogara zvakanaka. Apo nepapo tifunga mumando wachitsanangura kuti ndakamboendawo kwachairman ndichindoaziisa nenyaya yekuti munda pangu kwanzi paguru. Inini ndakanga ndasangana wana baba munini wacho wakazouya kugura munda waina mai wavava. Ndambosangana nawo kwaJosias uko wasati wauya kugura munda. Wari kunditi toda kutoyo mumusha menyumo chairman. Totokudaiwo kwamainini wangu nekuti toda kuti tiite urongwa hwekuti tindogura munda nekuti mwana ada kuti apuwe munda.
ndikati kugura munda kunoda chairman handi mundopa mwana wenyu munda menyu ndopa mwana munda menyu hazvidi chairman mahome affairs yenyu mimi namai nini wenyu namai wenyu munogona kukurana mundopangana zvinhu zvisina chairman pai ngati iva ndaramba nyaya iyi mundakazonzwa wauda kuti hawatouya watogurawo chii wagura munda ndati no kana wagura munda imimi mune kodzero ipa munda penyu kuti minda iyi haizivi kuti makakuwanani minda yenyu yamakabatawo wamwe nevari kuA kunoko kuB vakatobatwawo nevanhu umwe nomwe achizvibatira munda wake chero wanga wari wana saka imimi ndi mune kodzero yemunda kwenyu endai kumwana kwenyu mundomutsanangura zvakakwana kuti urungana mbuya wako hamukudiriri nemhosva yekuti munda uyu handina kupowana vamweni bo munda uyu ndakatobata nemurume wangu baba wako saka nditi nekodzero yemundu ndomaziviro andinoita iwayo kutosvikira ndizonzwa kuti munda wanzi watogurwa ndikati kana munda wagurwa mimi ndaramba ndichitaurira mwana wenyu badzi kuti hauna simba rekuti uvake panzvimbo pangu unotosara kwese kwaunoda ndokusaka wakazoenda kumapurisa ndawatsanangurira nyaya iyoyo ndomaziviro endinoita asi zvechokwadiwo nemwana uyu haakugara zvakanaka hawasi kugara zvakanaka asi munhu atiri kutongoona ari kusvidzira mwana wekuti aite zvise zvaari kuita izvi ndi mbuya wacho dai mbuya wacho anga wari munhu wekuti anogona kuranga mwana kuti azive gwara rekufamba naro nyaya ingadai isina kuramba yakatandaura kusvika payari pekuti anosvitsana mumatare nekwese kwavari kwavari kuendesa nawo mwana angadai akatogara pamutemo kare kare pane kuda kwekuti mbuya ndo wakamubheka saka muri kuona nyaya iyi kuramba ichingotenderera ichinetsa sezvairi kuita izvi zvino zvakutotikatyamadza tichinzwa kuti makunzi mumugodhi makandwa mapiritsi kududza kuti wakutosaina kutoti kana kufa kwemunhu kutori nani saka zvakutotinetsa kuti zvingadaro zvaitwa nemwana here zvaitwa nambuya here kana kuti zvaitwawo nekwakaroorera nekuti mativi acho hatichanyasi kunzwisisa asi chetirungoona ndechekuti kubva kwakaita vanhu kumatare ndokwazokonzera kusvika pakunzi mapiritsi akandwa pai mumugodhi nemhosva yekutoona kuti zvavanga vachifunga kuti kumatare kune maburiro azvinogona kuita hazvina kubuda saizvozvo ndo mamiriro akaita nyaya yamai vari panapa wamai maho nemhuri yavo pataurika nyaya yemapiritsi ndoda kuti ndiuye kwamuri mama wangu ndimi munoita zveutsanana zveutano nyaya yemapiritsi iyi mvura iyi makaiona here iri kutaurwa iyi yanga ichinzi yakakandwa mapiritsi makasanganawo nayo here aiwa mvura ndinosangana nayo asi nyaya yendangoenzwawo kumaraini asi tiri kumukanda ichitaurika ichiti maigarikai wasangana nedambudziko remudumbu anzi wakanwa mvura ine mushonga ndo pandaazotegedza ndinowaone ndosaka mazondiona ndiri pana ndiri kutobva kutisvika tondiona kuti zvakamira sei saka muri kudivi renyu iri reutano toti isusu mvura iyi zveshuwa mapiritsi arimo akakandwa mapiritsi emuchibaga ndogutsikana kuti anouraya kana akashandiswa pamunhu kana kuti akamwiwa zvisina kutsarukana nyaya iyi sekutaurwa kwazviri kuita ndiri kuona matogutsikana ndotenda kuti masvika mapiritsi toti akakandwa zveshuwa chii chinoitika pane anenge akanda mapiritsi wayo pazviri pamutemo nyaya inoda kutsvagurudzwa kuti ione kuti akakanda ndiani kana akanda opuwa mutongo wake zvinosungisa mapiritsi anouraya munhu mapiritsi anouraya vadiwa vatariri muri kuzvinzwira kune vamwe vakambenge vachikomenda nyaya yakabva pekutanga makaiona pechipiri pacho ndogutsikana kuti muchazenge muchipaona zvekare nehurukuro yatiri kuita muzuva ranhasi muchazenge muchiiona ndisati ndadzoka kuna mai regai ndimboya pamuri baba ndoda kungoti ningokubvunzai zvishoma ndanzwa nyaya yemapiritsi ndo yandoda kuti mumbotitsanangurira kuti mvura yakanga ine mapiritsi iyi imimi munogara pamusha pano makaiona here mvura yanga ine mapiritsi zveshuwa pakati kachiti uko ini ndakandisi pana babairo ndavita zvotonzwa ngasvika pana panezviri marumwe zviri chimonzwa hurima hwacho wekuti mvura ishuwa yaina kumira zvakanaka reke topagadza tipavhare tisomaki ndo muone rangu saka mvura iyi kuti tizogutsikana kuti zveshuwa mune mapiritsi hazvidi here kuti mvura iyoyo itakurwa handizivi kuti handizivi inoenda hameno malebhu kana kuti toti kwainoenda kunotestwa kuti mvura ionekwe kuti zvii zvakaiswa mukati mayo nekuti tikapavhara topasiya pakadaro hazvitipi kugadzirika kwenyaya nekuti hatisi kuziva kuti chiri mvura umu chii kuti nyaya yacho izenge ichiferefetwa ndanzwa amai vachiti ndakaenda kumapurisa ndichadzoka zvekare pavari kuti vazotitsanangurira kuti saka mapurisa akazoti chii chichazoitika panyaya iyi nekuti kana muchinge makuiswa mvura makuiswa poison
zvakutotaura kuti kwatove nenyaya yekuedza kuurayana iri nhau zvekare inosungisa. Saka handizivi kuti ipapa panyaya yemvura pakukiya apa makaitira kuti pasaita anoshandisa here kana kuti mune zvekare zvamuchada kuti zvizoitika kubva ipapo. Ini ndakangoti kuti pagara pakakiyiwa kana nhau dzisinge dzapera pangogarawo pasafety nekuti pane pari kukiyiwawo haichashandiswi nevanhu. Haichashandiswi nevanhu vokusvika zvoita zvakareka mvura yakupwa. Amai regai ndidzoke pamoto. Tiri kudare pane muromo wakataurika, ndanzwa hangu matsanangura inini ndatopabata, asi pane muromo wakataurika wakataurwa nemwana achiti amai vakanditi inini wakaroora mukadzi muhombe, handimudi pano, kusvika wasiyana nemukadzi yendo kuti ndizokutambira ndozokupa pekugara. Ipapo mukambotitsanangurira kuti ichokwadi here kana kuti mwana akanga akutonyepawo? Aiwa, apo aitonyepa zvake kwakutogadzira nyaya takanetsanirana nekuda kwemukadzi. Inyaya yekuti mukadzi wemunhu atori mukadzi wemunhu waakanoroora, akanoroora mukadzi wemunhu, anzi mai maocha mukadzi murume akari South Africa. Saka ndonyaya ndainetsana naye, iwe neudanani nemukadzi wemunhu. Izvezvi 3 days wanga uri kurara uko kumba kwamaocha kwakoko chirudzii? Unotsvagira hondo pano pambere one South Africa tinowaziva, tinouya tikaparadzwa nepfuti pano, hapana chinozosiya ini semubereki wambosvika chinanga iwe. Ndonyaya yatakanetsana yanga asingadi kusvika washingisana nambuya kunoroora mukadzi wemunhu. Saka vabereki vemukadzi, vabereki vemudzimai akaroorwa vakatoshinga kutambira mari asi vachiziva kuti mwana wavo ane murume zvekare. Wakatoshinga wakatambira yamaocha, iye zvino watambira futi yamaocha. Handizivi zvangu kuti kudivi rechivanhu munozvifambisa sei baba. Ndanzwa munoshanda muri kudivi rekwaIshe. Nyaya kana ichinge yamira yakadai, tiri kunzwa kuti mwana akanoroora mukadzi akatoroorwa kare ane murume, inofambiswa sei nyaya iyi? Inosiyiwa yakadai here kana kuti inofanira kuti igadziriswe nechimbi chimwe? Inenge yoda kuti kana kuti nyaya yaita saizvozvo, dai murume wacho achinge ari padhuze ndiani anosimudza nyaya yekuendawo pamadzishe kana machiyamena vatungamiri wenzanisa nyaya iyoyo kuti vambomira sei. Iyo ndiye anozosaridza zvaanoda murume wachona. Saka pari zvino toti isusu zvinenge zvaakuda kumirira kuti murume kana achizinge adzoka osumudza nyaya yake kuti izokwanisa kuzoonekwa kuti yakamira sei. Anogona kusimudza nyaya kana zvatizvo anofunga sei, asi matauta mai kuti wari kuocha kuti even mwana zita remwana anonzana Anasha maocha maocha hanzi bayo mahowe zita remurume wainayo ngei, asiyo kwakatorwa zvaso haone haonazvo vakangotambira pfuma ndobva vatoshandisa. Right, nyaya dzacho amaika zvimwe zvacho unenge ndopaya pana ndimbotaura kuti zvimwe unenge usingazvizivi, unenge wangoinzwira padenga wototi amai vanozodzinga mwana vachiti handidi muroora. Saka mwana ari kutogara nemudzimai here pari zvino kana kuti akangoroora ndobva asara ari kwaari ikoko iye arwara? Ari kugara wese kubasa kwake kwaari ko. Izvo zvaari kubasa ndokwaari kutogara nemudzimai wake. Mbuya vari kutozviziva, ine mbuya vanotoziva here kuti uyu mukadzi uyu wakanoroora uyu agara ane murume? Kana kuti mbuya vari kuseri kwamataura ndizvo Pasiri kure, pasiri pechikomo ipapo. Vari paseri apa, pamwe mbuya apo pamashops apo vanozviziva here kuti mudzimai uyu anga aine murume kana kuti mbuya havatoziva? Vanozviziva, hapana anga asingatozviziva. Wezi aitotaura tese pano ichoti zviri kuita garika izvi zvazvina kunaka izvi. Takanga tori pamwe chete nambuya wachitoti hazviiti zvari kuita. Takashati wakazongotendeuka sei, nguva diki diki ndio wakangotendeuka kwakoti handei tinoroora. Nyaya yacho yakatiomera. Tichifunga kuti pamwe ingori nyaya yekungotiwa ndiamai vari kunetsana nemwana nenyaya yemunda, asi tiri kuona kuti nyaya dzacho kwadziri kubva nekwadziri kuenda kwakaoma. Kudare zvekare kwakataurika nyaya yekuti hanzi amai vakazonokora tsoka dzemwana vakati ndoda kukugadzira. Zvakataurika padare rekutanga, mwana akatotaura kuti amai vakazoti ndoda kukugadzira zvinhu zvako zvisafambe zvakanaka, zvozodii. Ndogutsikana kuti vhidhiyo racho makariona. Zvakafamba sei apa pari kunzi nemwana makatondigadzira imimi mukatotora, ndakatonzwa mbuya vakatochemawo zvishuwa mudare vakati aiwa muzukuru wangu ari kutambura
haana kana chainacho izvezvi, haatorina kana pekubata, zvichibudikidza pamwe nekutaurwa kwazviri kuitwa ikoko kunzi vakanga vachiti makazotora tsoka dzemwana mukatoda kugadzira. Mwana uyu inini musungunzi ndakanokora tsoka. Ndo musi wandadzika ndaitoenda kumashops kwambiri. Ndati ngatiende neuku. Tinoreka nekumba kwake ndichimutaurira nhau yandakandanza chairman muonesi iyo. Kuti pamunda pangu kwete zvamuri kuita. Saka takatomusiya ari patezvaro aka tichidzika isusu tichienda. Tatosvika tatodarika takuzasi kumusha wechi namba 3 kubva paanogara. Ndo pakanzi nehanzvadzi yacho uyo garikai uyo ari mumashure medu atosvika. Ndatomudaidzira kuti iwe anondidaira, ndakadaidza 3 times. Ndikati zvauri kuita nehama dzako kumunda kwangu kuita sei, siyanai nazvo. Ndinomira neyo mukoti handiti. Vatondipindura rafu yakapindura. Vatatobva hedu vataenda. Hapana akambotena pamba pake. Irodi inotongodarika ne1. Nekuseri kwedzimba ichitopinda paendodarika nepakati pedzimba pamusha uri panext. Ndodarika nepakati kitchen kubedroom muchitoenda. Hapana atombinayo pamba pacho. Iye ndo paakabva atoti watonokora ivhu pamba pangu. Sekunga anga ari pandizi hangu pakandiona ndichiri nokora. But izvozvo hazvinondivhundutsa. Sekutaura kwaakainga aita kuti inini ndoda kutaura murungu wangu ka. Ndandakangomira kuti aiwa murungu wacho ngaauye. Kana kuri kuenda kun'anga tinoenda. Ene ndakasununguka. Kana dziri n'anga kana maprofiti ndinoonekwa unzi ndakanokora zvedivhiri. Asi imwe mhosva. Ndatopumwa uroika. Yeah, izvozvo chokwadi. Amai, toda kutendai nekutsanangura. Inini zvimwe zvacho sekutaura kwandaita, handisi ndega ndinenge ndisiri kunzwisisa kuri kubva nyaya kuchienda nyaya. Ndogutsikana pakazoitwa dare rechipiri, vazhinji vakazotozochinjawo muono. Kana kuti vakanga vane mamwe maonero nekuti nyaya yacho takazongoona yachinja. Yaane mamwe mataurikiro ayakanga yaita. So pamakazobva paya amai takamboona panze paya pakatoita hondo, pakaita kunge vanhu vakuda vamwe vakati aiwa ndakutobvisa mabhachi panapa ndokurova. Makazofamba zvakanaka here? Hamuna kuzorwa here munzira umu? Kana kuti kubva musi hapana here kuzombobvira paita bongozozo tisingatarisi hedu iyi yemapiritsi akazoiswa mumvura iyi? Hapana akazomboita bongozozo kana kuzomborwisana? Hapana. Makatofamba mukasvika zvakanaka? Iya, tangoparadzana ipapo wachibuda negedhi rawo wachiendawo kuti chindobuda uchibira neparwizi. Wakatibatirawo pari kuizaisi takutosimuka hedu nebhaiki redu takutoya. Saka kumunda izvezvi hakuna ari kuramba achienderera mberi neku mambo vakati chii pavakazopa mutongo? Mambo wakati iwewe mwana enda unogara namai pasi. Mogadzirisana mowirirana. Hauna mvumo yekumanikidzira kuvaka pamunda pamai. Munda ndewo 1 2 baba namai. Otherwise mai vanogona kuti mese wana handina wandoda pamunda ende hamuna chekuita. Saka iwe unotanga watogadzisa unhu hwako kuna mai. Ndokuti ukwebogara namai wako kwete nambuya. Mbuya budai panyaya iyi. Nyaya iri pakati pamai nemwana. Imi ndimoonzeri ndimuri konzeresa. Uyu wangu mubvunzo wangu wekuda kungoziva wangu inini samai toti mwana adzoka asvika akumbira ruregero amai ndakakanganisa ndadzoka munomugashira here? Ini ndinotoda kuti tatoripa zvakandiita apa zvanyanya zvanoda kuripana zvacho arikuzviziva here iye wacho semwana? Anozviziva kana achinge auya paground. Muda kuti atanga auya monatsokutsanangurira mudurira zviri toonesana shamwari wakadai ukazodai handitika ini ndoda zvakati. Asi munomugashira kuti auye achizokumbira ruregerero nekukupai muko wake motosunungura kuti aiwa mwana wangu adzoka? Ngaauye. Kana auya kuti kumbira ruregerero handika togadzirisana towirirana. Asi chikumbiro chandinacho inini ndechekuti tigarisane futi takati umwe apa kuirana kwai kunonetsa. Zvatoramba? Zvaramba. Ndiona hangu kuti kana tagadzisana tongogadzisana kuti tiwirirane ukama hwedu hunge huripo tigofambidzana. Kwete kuti ndichagara naye anotsvaga wake munda tososhanyirana. Ndikanoitawo 2 days ndiri kumuroora iye achiyo achitawo 2 days ari pano. Zvakanaka kupinda kunaka. Ayo ndinogutsikana kuti chakanyanyokosha kana kuti chikuru kuregererwa
nekuti isusu takangokurawo tichizwa kuti amai vane ngozi. Saka zvichida pamwe tichatozokumbira zvekare chairman kuti pamwe ameno muchazozvifambisawo sei kuti mukomana agare agadzirisa nyaya dzake. Muri kungonzwa zvekutaurwa naamai, agare agadzirisa nyaya dzake. Zvakapinda kunaka kugadzirisa amai varipo kudai, vati iwo kana akauya akagara pasi tikataurirana, vanomutambira oripa zvavanenge vachida kuripwa nazvo, vomusunungura. Chavati iwo havachakwanise kuita chete kugara vakatarisana naye, asi kumusunungura havo vachimuregerera. Ndofunga mangovanzwa vachitaura kuti aiwa akauya akagara apa semwana, tikataurirana, ndikataura zvandiri kuda, zvinonaka. Nekuti ndogutsikana kuti ikasagadzirika izvezvi haizonetsi iye chete nyaya iyi, inobata zvekare nevamwe vakewo, nevanin'ina, hanzvadzi, nevana vasukuru chaivo chaivo, inodzika futi ichienda ikoko. Saka ameno tichazokukumbiraiwo kuti kana zvichiita, ameno pamwe makamboedza, asi kana zvichiita kuti muzombotaura nemukomana, mumbogara naye pasi kuti anzwe zvirikutaurwa naamai muzuva ranhasi. Zvichida pamwe zvinozonakirawo vamwe, nekuti nyaya idzi dzinoshatira pakuti dzinonobata nevasina mhosva, vasina kutotadzira amai vaya vanongonobatwa futi nadzo mune ramangwana. Saka mashoko aamai ndogutsikana kuti mamanzwawo. Chatove chikumbiro chedu isusu chekuti kana zvichibvira mukazomboona mukomana, handizivi kuti ameno kuti nzira dzacho dzamune makushandisa kuti zvichida pamwe zvingaite zvakanaka. Nekuti tikangoisiya yakadai so, tinogona kuisiya nhasi tigotogara tigorarama totopedza upenyu ndehwaMwari katizive, asi mangwana tinozodzoka futi pano tichiti ndo nyaya iyaiya yatakamboya tichitaura yaakunetsa futi mune ramangwana. Saka chine chato chikumbiro chedu kwamuri kuti kana mukazokwanisa mukawanawo mukana, mukomana mumbomugadzikawo pasi kuti ndo zvataura amai izvi, zvakamira zvakadai. Kana paine vamwe vamunozivawo kuti vanogona kutaurawo naye, zvida pamwe varungu vake kana vakasunungukawo, kuti vangomuonesa chazvakashatira muzuva ramangwana, zvinogona kutibatsira zvekare. Saka mai panyaya yemvura mapurisa akazoti chii? Vakazongosiya yakadaro here kana kuti vane zvavari kuzoitawo mune ramangwana kuti nyaya yacho igadzirwe? Vakanga vati yokera munonoya nemvura yacho. Saka isa tinozokwanisa enda nemvura yacho kuzi mari ndiye takashaya kuti munhu adzokere futi kunyasuru kuendesa mvura. Yandakanga ndabva nayo pano inini mvura yakasara pana utsanana pari kuisa pakiliniki. Ndiye akatiwo iyi mvura iyi tiri kuida, tinoda kuti inotestwa vaisara ipapo. Saka wanga kutonipa mhosva yekuti masire chimvura kukiliniki inofanira kuya kuno kukembi. Ketinana chandanchiziva. Haini babo pamvura ndaida kuti ndibatsirwe. Mapurisa ndaifungira kuti aigona kungoya passport kuti anyasona kuti zveshuwa mvura iri kucherwa kubva mumugodhi. Nekuti munhu anogona kungotora mvura wakanda muchigubhu kwakanda mupirisi kuti ndaichera mumugodhi, ndo zvayakaita. Mupurisa ndaitasira kuti dai kuti apiwa nyaya anoya passport achinzwa nehwema kutaurwa kunzi mugodhi mutoratidza kuti mune hwema hwemapirisi ari kutoratidza kuti makandwa chini mapirisi. Kana mvura yacho ichicherwa mupurisa ari panyasona kuti iri kucherwa mumugodhi zveshuwa mutoratidza kuti makandwa mapirisi, zvokubudisa chokwadi chekuti mvura yakakandwa chini mapirisi. Pane kuti wati huya nemvura, munhu anogona kuenda nemvura akanda pirisi mubhotoro dringi. Saka panozobuda iri chokwadi ipapo. Tangatitarisa kuti mupurisa anofanira kuya pasipoti onyatsoverifya zvinhu zvake, ndozvinoita kuti nyaya yawo waifambise zvakanaka kana vachiivherevheta. Aiwa, isusuwo zvedu kazhinji kacho zvatinogona kuzoita, tinogona kuzongonosvitsa kumapurisa. Tine dzakawanda dzimwe dzatakambofambira, saka tinongonosvikawo kwavari zvekare tovatsanangurira semamirira zvakaita. Ndogutsikana kuti kazhinji kacho vanowanzozodaira kana tichinge tazosvika kwavari. Nekuti pane dzimwe nyaya dzekuti dzinoitika mudzimba, nyaya dzechibharo, nyaya dzimwe dzadziye dzichingotsikirirwa. Asi patinopinda munharaunda tikazoenda kwavari kazhinji kacho tinozoona paine zvinezenge zvichifamba zvakanaka zvichibuda. Saka tinogutsikana kuti pamwe tichazongonosvikawo totsanangura kuti kune nyaya yakadai. Takatokurukurawo nachairman vakati aiwa zvazvakabvironaka sezvo mugodhi wakakiyiwa, hapana munhu akazombouvhura kana kuti akazomboushandisa. Saka zvazvakangonaka kuti vakauya vosvika vochera then vozoitawo tsvakurudzo dzavo nekufamba kwenguva. Aiwa, toda kutendai amai. Ameno kana mine mashoko amungade kungotaura ekupedzisira zvamungangonzwe henyu kuda
kutaura muchinoonekana nevatariri? Handina hangu zvekutaura zvizhinji, but ndinongoda kutenda nerudo rwamaratidza svikawo munzvimbo ino kuzotibatsira. Tofunga ndokuwamba tasati takambosangana nezvakadai, asi matambudziko tinichisangana nawo anenge achiitika munzvimbo ino, but maratidza rudo rwenyu. Kubva nezuro pamakati muri kuuya ndichizoti mota yazoita problem, takatomboti asi kusatana afamba sei futi kudai vachadi kuuya. Kamboti asi pari kushandiswa mishonga here ndo vanhu vavharirwa asauyawo, asi ndazotenda hangu muchiti masvika. Aiwa, tinokutendai zvekare nekutigashira. Regai ndiuye zvekare pana amai vangu, mashoko enyu amungangode kungopawo ekupedzisira muchionekana nevatariri. Aiwa, tinokutendai nekuuya kwamaita kunharaunda yedu muchisanganawo nesu. Tinokutendai zvikuru masvika. Aiwa, pamunezenge zvekare muchiita zvirongwa zvine chekuita neutsanana neutano, munotidedza. Tinouya, hatingofambiri idzi chete, chero zvirongwa zvekubudiriro kana mukati aiwa nhasi kune chirongwa chezveutano chatiri kuita, kana mukangotiudza paine nguva munotoona tichisvika. Saka musazoregedze kutibata, tatogadzira ukama kutionana kwataita ikoko ndokutozivana kwacho. Baba, mashoko enyu ekupedzisira zvenyu muchionekana nevatariri. Chiri mazita ini basi ndangoti mukomana uyu aritaura namai angu haana mbudzi nguva pano. Nanhasi ini nototodai angauya pano pamba ataura namai zvakanaka, zvimwe zvese zvazvipo ngauye pano pana mai wotaura mai ambomudzingi. Ndakati kwamwatisha kuti auye uye wandiri wonzwa kuti ndiri paneri oya pano kuti azvaanoda. Saka kana mataura zvamataura na chairman uye handei kumba tinotoona kutuka here. Mai havazombomuramba mwana kana pogara ambopashai kana uye pana mai hapana dambudziko. Ndo chikumbo changu bedzi kuti ngauye pano mwana wataura naye hapana dambudziko. Iye mukadziwo ngeye mumasure iyo, asi vanhu vakudi navo, vanhu vakuwirirana. Aiwa, tinotenda baba nemashoko amatipa. Ndatonzwawo kana pataura amai kuti aiwa mwana havana kumbobvira vamurasa. Chairman, mashoko yenyu ekupedzisira muchionekana nevatariri. Aiwa, ndinongoda kukutendaiwo nekuti masvikawo munzvimbo medu nekuda kwechiitiko chaitika pamusoro pemusha wamai Mahowe panapa. Zvatotipo kamumwe muono wekuti tine dzimwe nyaya dzatinoona dzimwe nguva dzekuti tikanga tadziturikawo kune watinofunga kuti vanogona kutibatsira nyaya, dzimwe dzacho hadzifambi zvakanaka. Asi imimi kanga mapakati sekutsanangura kwamuri kuita uku, pamwe izwi renyu richagona kunzikwa kuti vanenge vaine nyaya dzinenge dzichisoti wakadziturikawo kwavanoturika kana kuri kumatare kana dai kuri kumapurisa dzisinganzikwi zvakanaka. Pamwe izwi renyu richagona kunzikwa kuti nyaya idzi dzifambiswe zvakadini zvakanaka, nekuti vamwe vanhu vanogona varotogara mukati memisha umu waine nyaya dzawainadzo asi wari kumbunyikidzwa nekuda kwekuti kwetinenge tichiturika nyaya dzacho pamwe izwi redu harinzikwi. Saka tiri kukutendai kuti zvama pakati pedu tinoti chese chatinetaona tikaona kuti hazvisi kufamba zvakanaka ticharamba tichikutorai semunyaya wedu kuti murambe muchifambirawo nyaya idzi kuti mudzisimbaradzi dziende kumberi dzifambiswe negwara racho, umwe neumwe azive kurarama kwaanofanira wanga achiita mukugarisana kwatinenge tichiita. Aiwa, tinotenda chairman nemashoko enyu. Isu redu basa ndiro rive kutouya kuzoita izwi renyu. Ndo patinotodanwa ipapo tichitodaira. Mungatotidana kuti aiwa kuno kuti kuona kunge izwi redu risiri kunyatsosvika, isusu tinouya. Hatina usimbe hwekufamba. Ndofunga maona kuti tatozosiya muchovha uko tikati aiwa ngatipedzisei netsoka. Chinenge chiri chido neshuwiro yedu yekuti nyaya dzifambe zvakanaka, chokwadi chibude pachena. Nekuti vanhu vakaona divi rimwe chete renyaya havazonzwisisi kuti nyaya munotozopedzera makupa munhu asina mhosva kuti aiwa uyu akazoshata uyu akazodai. Saka isusu redu basa ndere kungouya tonzwa diviri vanoona vobva vaziva kuti aiwa zveshuwa nyaya yakamira yakadai. Vanobatsira vanotobatsira zvekare vachiziva kuti nyaya iyi yakamira yakadai. Even kumatare kwacho ikoko kazhinji kacho pane dzimwe nyaya dzekutozoti umwe munhu anezenge akuramba mangwana kuti handizviziva naombodaro. Chazvinozonakira ndechekuti tinoona vamwe vazhinji vanezenge vakungorifeya kuti aiwa mukaenda panhimbe munosvika muchiona nyaya iyi yanga iripo yakatobuda musi wakati iyi irapa zvakataurika ndezvizvi. So izvozvo zvakatinakira zvekare kuti nyaya iyoyo hairasiki. Mangwana kuri kuzonzi pane zvimwe zvinenge zvaitika kungoti aiwa nyaya iyi iripo ndiwo iyi irapa iyi. Ndosaka muchiona kuti tinouya
todziburitsa nyaya idzodzo kuitira kuti mangwana kana paina nezenga asangana futi nedambudziko maringe nenyaya iyoyo, kungodzoka futi pazvakambotaurika, aiwa nyaya yakatopinda mudare yakatongwa, izvi ndo zvakabuda. Saka ndo redu basa iroro munharaunda muno, ndo mutori medu, hamutotishai kunzoko tine tichitoendawo but muno ndo matinototangira. Ndosaka muchiona kuti kudare kwamambo chiduku pamunoya paya pese munosvika tiriko, hamumbotishai. Saka ndo chinangwa chedu ichocho chinoita kuti tizokwanisa zvekare kuzosvika kuno tichifamba tichiona kuti zvakamira sei. Saka toda kutendai nekutigashira kwamaita musha menyu, nekubvuma zvekare kukurukurawo nesu tichinzwa kuti nyaya yacho yakambonyatsofamba sei. Zvichida pamwe tikazowana zvekare mukana, musazobatikane mukazonzwa takubvunzurudza futi mbuya mangwana kuti aiwa mbuya chimbotitsanangurirai kuti nyaya yakafamba sei. Isu redu basa nderekungonzwa saka musazobatikana kuti vanhu vaya vazoenda futi kwambuya uko, tinoida kuti mbuya vataurewo futi zviri pamwoyo pavo nechavanotiwo chokwadi chavo. Saka mukazongoona futi vakutaura zvimwe zvacho, pane zvimwe zvavanogona kunge vasina kukudzai, asi munogona kutozonzwa kuti mbuya pfungwa dzavo dziri apa kubudikidza nehurukuro idzodzi. Saka kuri kuzonzi tikawana zvekare umwe mukana umwe musi, munozoona futi tiriko ikoko tichibvunza kuti raita mbuya tauya 1 2 3 4 5 takazoenda kuna amai vakatitsanangurira zvavakatitsanangurira ndezvizvi. Tichatakanakira tinongotora mashoko enyu ndo atinongovabvunza sezvatiri kungoita panapa kuti mudare makazonzi makazonongora tsoka, mudare makazonzi makavenga muroora, hatichinji, tinongotora sezvazviri tokubvunzai. Saka musazobatikane mangwana mukazoona takuseruko kuti vanhu vaya futi vakwambuya, inenge iri nyaya yekungoti chokwadi chibude pachena. Aiwa, tinotenda.